Aiwa mastreets mandiri kuswera mazuva ano ndichingoita up and down. Nhasi ndiri kuno kwaMutoko. Nhasi tambouya kuno kwaMutoko timboonawo kuti zviri kuitikawo mumatunhu ese enyika yeZimbabwe. Handiti matunhu ekuno kwaMutoko. Ndoda ndikupe update yehama yedu inonzi iyo Iben Kapingautowa ane 42 years. Iben anorarama nealbinism. Handiti anorarama nealbinism. So Iben mazuva akapera takakupai update yekuti takanga tawana chiremba. Handiti chiremba vakanga vakazvipira kuti vange vari vanotakurawo mutoro pamwe chete nemusumhuri yeZimbabwe wekuti vange vari vanobatsira Iben kuti ange ari anorapwa paronda rake. Handiti tida kutenda zvakanyanya nyanya kuna Dr. Munyaradzi pamwe chete neve Newlands Family Clinic avo vari kurapa Iben pachena. Handiti so hama dzangu ndinoda kuti tingoramba tingokurudzirana kunge tiri tinosapota Iben, nekuti kunyangwe zvake ave kurapwa pachena achabatsirwa pachena, but kune matesti anenge achiitwawo nezvakasiyana siyana, uyezve kudya nepekugara paperiod yaari muguta reHarare. Aiwa zvinotobatsirwa badzi nemi. Aiwa tichingokurudzirana kuti ngatirambe tichibetserana nehama yedu iyi parwendo rwekuti ange ari anorapwa, kuitira kuti kana achinge azopora achinge arapwa nana chiremba, aiwa nesuwo tizofarawo naye uye tichifara tichiziva kuti takamubatsira parwendo urwu. Handiti kazhinji tinoona vanhu vanonyora comment section, vamwe vanongoti Mwari akuitire zvakanaka, dai ndanga ndiinazo. Aiwa pane vamwe vanotobvisa kana even 100 RTGS. Aiwa ichitobatsira uyo akabvisawo pabvisa, uyo achibvisa pabvisa, basa richitofamba richitoenda mberi. Aiwa so tinongoda kungoramba tiri tinokurudzirana kuratidzana rudo mhuri yeZimbabwe, zvikuru sei nekurangarira hama dzedu panenge panziwo pari kudiwa mari. Aiwa kana tichikwanisa tisange tiri tinotya kana kuomera kunge tiri tinobvisa mari. Handiti nekuti maresults achona pakupedzisira ndinofunga munozongomaona. seSaint TV tiripo kuti tinge tiri tinoseva the people, tinge tiri tinoseva maZimbabweans zviri selfless. Handiti pfungwa dzedu dzinenge dzakanyanya kufokasa kuti hama dzedu matambudziko avainawo ange ari anoreruka. Aiwa, thank you very much nekuramba muchisapota Saint TV, tichitenda kuti tichamira namukoma Iben parwendo rwavainaro, rwendo rwekuti vange vari vanorapwa. Zvakare kune vanenge vachida kunge vari vanobatsirwa nana mazvikokota vatinawo ana Dr. Munyaradzi pamwe chete neNewlands Family Clinic, makasununguka kuvabata panhamba idzo dziri pascreen kuitira kuti nemiwo munge muri munobatsirwa. Zvandinoziva kuti zvoni maZimbabweans vamwe vanenge vave kuti system yemuZimbabwe chichi. Aiwa tinavo ana mazvikokota, tinadzo nyanzvi dziripo pakurapa muno munyika yedu yeZimbabwe vatiriwo proud of. Aiwa pacondition yamukoma Iben Kapingautowa ndopamuchaona zvechokwadi kuti tinavo vedu vanokwanisa kunge vari vanomira nesu nekutirapa. From Uncle Saint, the only Zim Uncle, ndo update yandangondoyozokuzivisai ndichiti Mwari wamasimba ose aropafadze ani nani ari kuwanikwa ari anobatsirana namukoma Iben. Vese vane zvavakabvisa kubatsirana namukoma Iben, God bless you so much. Kune vese vanodawo kuti tinge tiri tinobatsirana nawo, namba dzedu ndo dziri pascreen, makasunungotibata kuitira kuti rwendo rwavo runge ruri runopfuurira mberi zvakanaka. From Uncle Saint, the only Zim Uncle, for now ndichiti it's much love.